TV. Dosi yari yarasvika mbonzo mwongo ende rakurwiswa zvinhu zvaitaurika zvaimbotanga zvingonyeperana zvakutanga kumanifesta ende iko zvinezvi mahedhen muchabhilivha hazvina kumira zvakanaka mhuri yeZimbabwe. Ndadzoka zvekare pachannel yenyu One chivhitivhiti chinokupai nyaya without fear or favor, Kulian TV. So kana uchinge waona ndasvika kudai so zvakakosha kungotanga nekulaika because pane nyaya dziri kuitika. Themba Mliswa atanga zvekare kuvhurumuka, ari kufamba achitaura kuti zvoni VP Chiwenga vatori kutaura nyaya dzecorruption idzodzo ende ataura kuti zvoni ko imba yavo yekuborodhiyo nechinchi zvese vakazvowana sei, vakazvowana kupi, zvese zvinhu zvakawanda zviri kutaurika, zvima accusations wobho zviri kutenderera pa leaked audio riri kutenderedzwa raThemba Mliswa achitaura zvinhu zvakaipa pamusoro paVP Chiwenga. You know, Mdarageza anga atombotaura aro akaunda kuti that young man abhadharwa mari kuti anoita press conference achitaura zvakaipa pamusoro paVP Chiwenga. But Mdarageza ndokuro akaunda zvikanzi aiwa intelligence dzedu dziri kutotitaurira kuti iwewe wapuwa mari nhasi kuprivate house yamunangagwa in Borodhiyo kuma-private offices. Saka pakangotaurika zvinhu izvozvo Mliswa ndokubva angouyo akangoti zvingoti like ngozviignore zviya zvingoti you know if you ignore something it will just die down. Hapana imwe kwainonyanyoenda nyaya yacho. But even so paita ex-wife yaThemba Mliswa ari kuita kuchururuka ende you know one thing I like about Suzi anochururuka nyaya dzokuti kana mega kana manga musati madzinzwa dzimwe nyaya and a lot of people vanozota system yekungomuti Susan ane system yekuti anzi ari kudhomoka, vamwe vanomuchiti aiwa ari bita, vamwe vati ari kuti chichi. But one thing that I like ndeyekuti anongotaura zvinhu as it is without fear or favor. Anongoteri kana atongovhurika zvekuzoti imimi muri kuzowirira nazvo kuti hamusi haachinjiswe stanzi yake nekuti ndiani anenge ataura kana kuti kudii. So panapa ndo paari kubuda ari kuti zvoni I see there is an audio that Themba Mliswa is circulating about the VP and accusing him of corruption and questioning how he got his properties. Themba Mliswa, let me help your little brain. I've known VP Chiwenga for the longest time and believe me when I say he means well for the people of Zimbabwe. That house in Borodhiyo that his ex-wife Mary Mubayiwa, who your brother ED had contracted to kill him, was given to him by his ex-wife during their divorce proceedings. Not all men are like in love. Sometimes you have to pass in the hands of different Jezebels. We should all be happy for him that finally the Lord sent him the perfect woman. VP is not like Idi Mnangagwa or Themba Mliswa. He has decorum. He doesn't go around fucking people's wives at the office, reducing the president's office to a sex angel's brothel. The vice president is a prominent farmer. Even his late sister Mai Muchekabua, who lived in Marondera, was as well. His whole family are humbled hard workers. He knows what happened to the missing 15 billion. I lived in his house at the time, and please don't get me started. Chiwenga has legit businesses, Themba, and he pays his workers monthly. Your employees haven't been paid in months. Martin Rushoya knows I used to accompany them to attend some of the meetings in Mutare when he was the permanent secretary of defense, and ED should tell the nation what happened. Chiwenga doesn't have shares. Kumahure no. Does he use the nation coffers to fund prostitutes? He is a noble man. This is the response iri kubva kuna Susan Mutami vari kupindura kuna Mliswa kuti aiwa iwe chimbomira izvozvo. VP anoita mabusiness ake, VP anoita zvakasiyana siyana, asiyana nezvimwe zvemunenge muchiitisana ikoko nevanenge vachikutuma enda tauri zvoni nyaya 15 billion iri kuzikanwa naED wenyu ari kudzi Mnangagwa ari kuziva 15 billion according to Susan Mutami panapa. Saka yato imwe nyaya kana pakutotaura nyaya corruption pafana kunyazoningirira. I still remember Mugaba achiri mupenyu parliament yakambogara pasi kati tunaziva kuti 15 billion yakada kopi chakazoda yakazongonyararwa nyaya chekuti because musandinetse mbobvunzai mukomana mubvunzei futi because hapana kati tingataura kana zvinhu zvaiitika mazuva aya ananingirine tichiregedza kutaura nyaya yekuti ED ungataura zvaMugabe kana kuti mhosva dzainzi dzaiparirwa vanhu mazuva aya Mugabe oregedza kutaura Mnangagwa. Ndongoziri muZimbabwe nezvi kana utori muZimbabwe unotozviziva zvinhu izvozvo kuti aiwa you anofanira kunge achiningirikino ari part of the deal, ari part of the scam. You understand?
So ndonyaya iripo. Mliswa ari kunzi aiwa ngaambomiswa nyaya dzake dzekungobuda achingorotomoka ende imba yacho iri kunzi inozati kwazotaurwawo dzimba dzaakubudawo zvichinzi yakazoisirwa naex wife wake bhazono vanenge vachipisa. I'm telling you. So ndikuona umwe futi ari kutobuda ari kutotaura zvoni Idi Mnangagwa is using Themba Mliswa to attack General Chiwenga, accusing him of bringing the Chinese into our country. In his latest audio recording, Themba Mliswa says the Chinese are extortionists who are plaguing our national resources. Apedza zvake Mliswa nyaya yemaChina yakublemwa kunzi Chiwenga ndiye ari kumwaunza muZimbabwe. Ani hangu handinya pane zvinhu zvandisinganyatsonzwisisawo zvanguti pamwe pacho guys munofanira kuti muchindionesawo school me on this one kuti munhu anokwanisa here kuti ari vice president oita zvinhu zvosainwa because nichandoziva kana panzi pakuda kusainwa something anything for business or something zvinhu zvinoti isignature yemukuruka yepresident ndiye anenge achiita izvozvo. Every day anogara ari kuchina ndianiko imi kwakune maafrican president manganiko paindependence chaitwa chekuchina cheche wenyu anga ari ikoko kwaite akatofara achitotatotoa nikirikini na Jinping achitenza aita meeting waita chichi zvese zvezve nhasi ndo pakubuda pakublemwa kuti ndiye ari kuunza maChina ari kumboenda achinoita meeting navo vanhu vacho ndiani oraita akasainira parliament iyo yamukushandisa zveso yakavakwa nemaChina kaye akaisainira ndichiwenga here cause ndo zvimwe zvinhu zvatiri chida kuziva totanga nezvimwe zvinhu 1 test tichitarisa kuti ndiyo here yakaisainira kana asiri yakaisainira takutoti saka nyaya dzenyu idzi dzinenge dzinyaya dzakadhakwa because hapana pekuti tingaramba tichiudzwa nyaya dzakadaro tichingozvibvuma mazuva epropaganda akapera kudhara izvo zvizota kuti tikanzwa propaganda toidiscuss tikanzwa propaganda totanga kutiona toita facts check toona kuti iwe imi zvamukutaura kuti uyu ndiye ari kudai soyi ko apa ko iwo ngo ari kupi saka kutaura kuti saka uyu ndiye ari ngotonga ka nyaya yekungoblema mutuma munhu kunoblema zvinhu zvisina kana brain. I still remember my days kubva mazuva Mugabe pepe vanhu vanga system yekublema kuti zvoni opposition ndo yakaunza masanction munyika and I was like okay saka nhama yese yamukuona opposition ndakati okay saka government yacho iri kuitika kana ichikundwa simba neopposition ngaingobvazve ndozvimwe zvinozvinezvidakunguzikana saka kana imi mukutaura kuti zvinhu zvese ari kugadzira maproblems ndivice president saka president wacho basa rake raari kumboita muofisi mondereiko zvinhu zvokuti angomuka nhasi chero akararamba pekuti handisi kuda kuvaona munyika mangu ise command zvobva zvatovharana zvakadaro. Ndakaona even varakasha vari kufambisa vanzi tinomudiko iye vice president wacho hatimudie because iye anofevhera maChina achivenga mablack businessmen vedu vemunomu vaitaura vacho ndadatagbereba achinzi mabusinessmen. Imagine ndaoneka achinzi mabusinessmen ivo ingoti zvimwe zvimadhiri hazvizosvike ipapo. Ndiri ipapo ndasangana neimwe nyaya iri kuitika saka iyi nyaya iyi ndachida kuti ndingosiyana nayo but ndazoona kuti ndikada kuisiya futi ka munozoti akuli ndiri kusirira dzimwe nyaya ko iyi wamboinzwa here. I think on this one we also have to discuss we have to say something about this issue tisati tanyanya kuienderera kana tisati tanyanya kuirera ichienderera kure handiti. So inyaya Hwende, that guy from the opposition. Hwende ari kupomerwa nyaya panapa ari kunzi zvoni right. People have been asking me why Secretary General Hwende is that strange little bird like a boycott. This is method behind the madness. That's how he has been bypassing security for many years at opposition meetings. He has a little microphone that was manufactured in Israel, which he conceals there inside. That little bird so that ZANU-PF could listen in during the campaigns and during secret meetings. It's undetectable as long as he doesn't shake his bed too vigorously. But you see, it takes a lot of energy to be constantly trying to stop your head from moving too much in existing. That's why he's always sleeping there in parliament. Poor guy is always tired. Next time you are with him, just shake that bed and you will see Kamaik Kadona. Donya irikubuditswa never komana in that guy is called Budigivi, you know, but what I know about this guy ndongo ndakangonzwa kuti muCIO futhi at the end of the day. So I don't know kuti saka maCIO ari kuexpose anere at the end of the day kuti varida kumbonya zozo achieve but it's something chekuti kana ndingenda zvinzwa ndongodzifambira. First thing first, nyaya dzevanhu dzavanenge netsana kazhinji kacho sati nyanyo dzipinda microphone kupinda muntebvu what
ine glue here imi atisi mabalansi mukore uno chatingatonzwa chatingatoteerera chekuti pamwe microphone yaiswa pabutton yaiswa kwete ndebvu. Guys, come on mese chero makanzi maita ndebvu dzakaita sei microphone munyatsoiziva mimi yakaita sei asi microphone yacho kadiki kunge kaziso keshiri here kekuti kanongonzi kanongosvika kanongonzi kanongopinda kungokwana imomo anongogara akarara anoita sei. Handisi kuramba, we don't like Hwende at all because munhu wekuti akatongoita life yake kubva kudhara, we don't like him. Everyone knows that hatina kana wandira tinombofa takasimbisa ana Hwende, but tingoti zvimwe zvima information zvamuri kuda kuti buditsira zvima side shows izvezvi, so tiri kuti ziso pamuroi tumwe tunyanya tuma side shows. Hwende hana kana chaanochinja nyika ino, hatina kana basa naye semaZimbabweans. Tu information tuti chedu tukatenderera kuda kuti vanhu vaswera vachida unofokasa nekuda unosheka tundebvu twemunhu, hazvina zvazvinotipa. Chero kamicrophone kako kakadonha mundebvu idzodzo hazvina zvazvichabatsira for now. Tiri kuti izve so ziso pamuroi. So before I disappear, pane nyaya imwe iripo. VP Chiwenga havana kuatenda nyaya yechimeeting cheche chimahangirini chaitwa chimaveteran chakaendwa naED cheche. Amene kana mune zvekutaura pamusoro pacho, you tell me, because ndikuziva kuti muda kuzobvunza kuti nyaya yacho iyo yazonina seiyo. Hana kuatenda iko chimeeting ichocho. Mareasons akawandisa because maveteran acho mazuva ano amene zvavangofutika unongonzwa atengwa apatarwa apiwa chakati matractor tungwara ratadoko vapa mari azotari kudaiso nezuro ndizuro tungwara chiti tikuya, we are ready to defend our president, we are ready to defend our but imika amen. But so mureZimbabwe, without wasting much of your time again ndibvendurwe pasi panapa, but ndisati ndadaro dangozisa kana uchingori muSouth Africa uchida kuregisterwa company ubva FNB business account usina work permit kana study permit, pane company inonzi education research yana Owen, ibate taurai naye akuitire akuregistere makampani ipapo hapana yakanyanya sterek registerwe makampani na Owen, ndiye wani munhu anogona kuzviita izvo zvecompany iyo. Apa ndiyo zvakawanda, passport yako chete because permit wagara huna, saka garai mamubata mutaure naye, contact him, namba ndidzodzo, rowai mascreenshot kana mune nungo kana kuti muchinonoka kunyora, torai namba mutaure naOwen muregisterwe makampani.